Listen mama. Ndanzi na Jehovah nditaure nemi kuupenyu hwenyu. Amen. Ndigadzirise nyaya dzenyu. Amen. Dzitangidzwe nezita raJesu. Amen. Chandinetsa ndapinda mukati menzvimbo yeGwanda. Amen. Ndiani ari kuGwanda? Murume wangu prophet. Asi murume wanyu ari kuita zvemining. Chokwadi prophet. Saka ndanzi naJehovha ndiprofite kuti murume uyu achengetwe. Amen. Nekuti ndaoneswa paine njodzi ichaitikira kumine. Amen. Asi kuri kuGwanda. Amen. Ndokubva ndanooneswa inini pachiita unge pabati kwamabhemba. Amen. I am seeing in the realm of the spirit kuti pane dispute ichaitika. Amen. Vanhu vokuvadzana. Amen. There are two things that are going to happen to your husband. Amen. It's either he is going to die. Amen. Or he is going to end up in jail. Amen. And the Lord instructed me now. Amen. To pray for your husband. Amen. And I'm looking in your life now. Amen. And I'm seeing there are so many misfortunes. Amen. Because as I was Prophet. looking in the realm of the spirit now, Amen. I heard the voice but I could not hear it properly. Amen. I thought it was Kyla but I heard Tyler. What's Tyler? That's Tyler. Amen. But as I'm looking in the realm of, can I do Amen. some crazy stuff here? Amen. Prophet. Can I do some serious stuff here? Amen. Amen. If you want to know the definition of prophecy, watch and observe me prophesying. Amen. I define the prophetic. Amen. Now, can you touch your womb like this? Amen. Okay. I am seeing a miscarriage. Amen. Ndakaita miscarriage muna March. It was 3 months. Amen. It's true. Yes, I'm seeing it. Amen. It's true, man of God. It's true. Amen. And God instructed me. Amen. Kuti watopora izvozvi. Amen. Thank you, Jesus. Saka wasununguka kuchiita vamwe. Amen. Thank you, Kana Jesus. uchida hako. Amen. Iye Mwari wangu akatendeka. Amen. Anogona kukupa matwinzi ka1 ukazorora. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Amen. Zvanaka nezita raJesu. Amen. Amen. Zvaita. Amen. Ndandine chikumbiro prophet. Murume wangu inini akataura kuti ada kudhivorsa. Ani almost time asingauye Saka tamusiya afe. ndada kuti adzoka hake basa rachona ripere. Because izvezvi haachabhadhare rent takutora kuti ndane mumwe mukadzi here. Saka ndakumbira kuti angodzoka zvake. Okay. Tovaitira sezvavakumbira. Amen. Now, chero dai ungosina kukumbira. Amen. Changa chakare chakatochaya kukuGwanda ikoko. Thank you, Jesus. Amen. God loves you so much. Amen. Thank you, Wakamboya Jesus. panapa here? Unomboya maservice here? Ndakamboya kudhara ka1. Ka1. But zvese zvaunoona pama-TV izvezvi. Amen. Zvese zvaunoona pama-Facebook izvezvi. Zvakuitikira paupenyu hwako. Amen. I receive. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Ndiri muno muGlenora pandiri kuerekwa na okay uku. Ndokwandogara. Ndokonogara. Kumaraini kwenye kuku. Kumaraini kwenye kuku. Amen. Vachakufila. Amen. Nenyasha dzaiswa naJehovha paupenyu hwako. Amen. Thank you. Auchablinga iwe. Kasmayo kachadzogaga. Zvanaka ndinogara pasi.